Vakuru vedu vakati mhembwe rudzi inozvara mwana nekazhumu, kureva kuti kana muchero uchidonha mumuti hauende kure kure nemuti wawo. We are looking at legacy in safe hands. Vana vevaimbi, vana vemalegends akamborarama pano panyika kata manzi yakanetsa yakarira zvekudaro, ndobva vasiya vana ivavo vari kumaintaina legacy yatiri kuona kuti havana kurasika kana kuti kuenda kure nechipo chana baba vavo. We have the lives of vana vaJohn Chibadura the legend, we have John Simba and knowledge. These guys vanorova music, vanorova musambo, and the legacy is in safe hands. Inotori safe. Mukaenda pajena guru YouTube channel munoona music yavo, muna album ravakarekoda pane imwe song inonzi vana vangu. Guys mukainzwa music yo munotofunga kuti ndi John Chibadura. Vanorova exactly just like their father. So we can say the legacy is in safe hands. Then we have Feni Dembo mwana we the legend Leonard Dembo akambonetsa nesungura music, including music yakatasana chitekete. Anotori nechipo chemusic zvokuti totongoti legacy yacho na hayo iri mumaoko akanaka, iri just in safe hands. Then from there we have Selma Mtukudzi has maintained the Tuku music kubva baba vake vari vapenyu just up until kufa kwaita baba vake. Legacy iri kuramba ichitongoenda kumberi. Tuku music aimaintaina locally, regionally and even internationally. Varamba vakamaintaina vachirova music. Vakabatana nemurume wake Tendai Manatsa, mwana wa6 Manatsa. Vana vava they've maintained my legacies ana baba vavo iye Tuku, Selma Mtukudzi, mwana wa Oliver Mtukudzi na Tendai Manatsa mwana wa 6 Manatsa. They've maintained the legacy of their fathers. Then from there we have Amara Brown mwana wa Andy Brown. Musikana wemagetsu anotorova music zvokutodaro zvokuti hapana kana doubt she has maintained music yababa vake neyake yakacreata original music. In pamap yeZimbabwe kana tichitaura maartists anorova music, Amara Brown hatikwanisi kumuita set aside. She's one of the people vanotorova music zvekudaro. Then we have Fahim Somanje mwana wa Dayton Somanje. Guys hapana kana doubt mukomana anorova music. Chimbonyatsoitsvaga yemusic yomumuteerera achiridza kana vanoenda kumashows kwakavana kutaura kuti no, this guy is just good, the legacy is in safe hands. Then we have mwana wa mukoma Ketai Muchawaya anonzi Itai Muchawaya. Guys music inotorova zvekutodaro ipapo, hapana kana doubt legacy is just in safe hands. Vakutorova music mukomana uyu, chipo chababa chakanzi chipo chababa chipo changuwo, kureva kuti ari kusimudzira musambo wakasiwa nababa vake achienda kumberi. Then we have Tendai Chimombe mwana wa James Chimombe, akambonetsa nemusic from his early 80s up until the time of his death kuma late 90s. Tendai Chimombe, she has tried and she is maintaining legacy ya baba vake, so we can say the legacy also is in safe hands. Then we have Eria Tembo and Big Tembo Jr. Vakomana ava vari kumbomiramira kana kuti vakamiramira kubva zvafa baba vavo, and they've tried to maintain the legacy of their father. Big Tembo the late is one of our legends vakanetsa muno muZimbabwe nekuEurope, so they've tried to maintain the legacy of their father. Then we have Tongai Moyo Jr. Amukomana anorova music anopinda mumanotsi rasike zvekudaro. He is trying by all means kuda kupinda matsimbo ababa vake, so they are trying to maintain the legacy. Na Peter Moyo on the other side, he has maintained the Tongai Moyo brand kubva zvafa Tongai Moyo, akamiramira mukomana uyu, so we can simply say the legacy also is in safe hands. Then we have vana vemamwe maliving legends aripo izvezvi vari kurarama, so vari kutorova music zvokutoti unotoona kuti uyu mwana uyu chero vabereki vake vakanzi vasiya music kana kuti vazoshaya, vanokwanisa kuramba vachingo maintain kana kuti legacy inongoramba iri in safe hands. Tine vana vaPastor Charles Charamba mufundisi vanotivo Shalom na Eternity Charamba, vanorova music vana ava zvekuti unonyatsoona kuti vakagurumwa kana kuti vakazvarwa muimba yemumhanzi
there's no doubt about it. Mukanzwa music yavanorova, it's mature, it's good, and vabereki vavo varipo, I think neguidance yavanenge vachipiwa nehelp yavanenge vachipiwa nevabereki vavo vanova ivo Pastor Charles Charamba and nemudzimai wavo mai Olivia Charamba. Vana vanoimba, no doubt about it. Then we have Gospel Warrior. Gospel Warrior mwana wa Mdara Mechanic Manyeruke. Uyu mukomana anotorova music zvekutodaro, and kubva patanga Zim Danso is one of those people, pioneers Zim Danso, vachizopinda vachiimba futi, anoimba futi conscious reggae yaya. Mukomana anoimba ane chipo chinenge chababa vake, saka ndiye mumwe mwana weimwe legend yedu yatinayo ichiri kurarama nhasi mugore rino 2025 vachiripo vaMechanic Manyeruke. Gospel Warrior ndiye uyo yainzi Mafia 19, akabatsira matits akatowanda, akasimudza matits akawanda up to the present day, anotobatsira matits upcoming artists, uyezve iye anotorova music up to the present day, and totoziva kutoti chero kukanzi vaManyeruke sezvo izvinezvi vasiri active zvakanyanya, totoziva kuti with Gospel Warrior the music or the legacy will be in safe hands, and even though achiimba yake general rakasiyana nerababa vake, but still ari kungoitawo music yaingoitwa nababa vake, kureva kuti is also. Then we have Mukudze Mukombe Junior. Tine mwana wa Japraise. Umana mukomana uyu akagona kuguruma mwana uyu zvekuti anotorova music. Potse baba vakaita zvekutamba apa kapa, vacharohwa pamusambo nemupana uyu. Anorova music mwana wa Japraise, he is good. So tongoti aripo achiri kurarama, but even though kunyange vakazosvika palevel rekuti vanoti ndaneta, kana kuti ndakuda kumbosiya, kana kuti munhu akatorwa nenguva yaMwari, unongoziva kuti nhaka inosara iri mumaoko akachengetedzeka, haipfukutike kana kuti haiparari, kureva kuti kuna Japraise everything is set. Mvana yantorova music zvekutodaro. Then tine mwana wa Mukoma Kreni Zulu anonzi Esini Zulu. Mwana yeye anorova music. Baba wacho akamupina zvokuti kana iye nechipo chacho anacho. Baba wacho vakanyatsomuguruma zvakanaka, sezvinhu zvaakakura achiona zvinoraramika mumba mavo, it's part of their life, which means kuti it's music. Anorova music and ari kupinda matsimba baba vacho, kangaidze vakaita zvekutamba Mudara Zulu, watch out, mwana uyu anogona kurova i10 note. Chenjerai kuti mwana anogona kurova i10 note. So we are just talking about vana vevaimbi vanokwanisa kusimudza music kana kuti vari kurova music vachipinda matsimba ana baba vavo. Vana vaSimon Chimbetu naNaison Chimbetu vari kurova music, and vanhu vedendera music mumba mavo semhuri vakawanda, nevamwe vasiri vemhuri. Dendera music ratojenera rekuti riri kuimbwa nevaimbi vakawanda muno muZimbabwe. Saka pavana vevaimbi kana kuti pavana vaSimon Chimbetu, Naison Chimbetu naAlan Chimbetu, vari kurova music, and there's no doubt these guys are just talented. Vese hapana watinomboti kana kuda kuti timuscratch kana kuti timuite, vese vanorova music. These guys are good, and Sulumani is maintained naNaison vakaramba vakamaintaina dendera music nelegacy yababa vavo, and they fought hard up to the present day. They are still floating. Varamba vakamaintaina dendera zvokuti dendera is just in safe hands, and we hope kuti ichi chipo ichi kana kuti nhaka iyi icharamba ichiita musiyiranwa mumhuri mavo, nevamwe vasiri vemumhuri mavo vari kurova dendera music iro riri richitoenda kumberi. Kana paine vamwe vanenge ndasirira, ndibatsire mucomment section kuti vana vevaimbi vamwe vari kurova music vachienda kumberi vachimaintaina music vabereki vavo. My name is Lumen the Long Storyteller. Ndokumbira kuti musubscribe, mulikeawo nekushare, kuita kuti kana paine zvinowani zvanenge ndakandawo munokurumidzawo kuzviona nekundisupportawo kuti page rangu rikurewo, channel yangu ikurewo. So thank you very much for your support.